kutaura ndiri muturikiri court interpreter ndonzi Chekwa. Pane vatafamba navo nhasi pokutanga court search marks ava vanzi accounted sakangaidzo ndi executive assistant Nedvin ifailing officer yedu Nedemunza accountant search muturikiri court interpreter Mr. Mafu service officer Nedemusha pamwechete court Sadina. Takataurawo nechirongwa chekuti Matare ava kupinda muvanhu zviri nyore, vanhu vakwanisa kukwasisa Matare zviri nyore. Sei tichiti vanhu nekuti kuuya kudare zviri kuti munhu anenge achipomera mhosva, unogona kuuya kudare waparirwa mhosva, pamwe pacho unenge uchipfuura vanhu vachikana kwakubata unorohwa wobva afa, watova witness asi wanga usipo, kureva kuti watoya kudare whether unenge uchida kana kuti unenge usingadi, ukati handidi kuuya witness unorohwa nesakina kuti uya wakaonei, kureva kuti munhu wese kudare ane zuva raachasvika kana kuti dare nderemunhu wese. Saka zvamanje manje zviri kuitika panguva dzatava dzino idzidzi, Matare aya asiyana neakare. Pane transition yaitika pakuti kare kare munhu waisvika uchita physically mushomana mapepa ako unoda kuti mangana yako ndakadai ndoda kudai ndoda kudai, zvaiye zvinezvi pane zvaakuitika. Reganisire vachimadzi vatsanangure zizere kuti zviri kufamba sei. Isu seJudicial Service Commission tine chirongwa chatiri kufamba nacho chetinoticho IECMS, iyo inova iyo transition seri kutaura kuyaita kubva muchirongwa chetaiita kubva nekare tiri kuno kukumamisha kuti taishandisa mapepa muchiuya kukoti muchishandisa zvipi muchisvika pakoti muchifaila mapepa enyu. Saka pari zvino tine chirongwa chachinja chetinoticho Integrated Electronic Case Management, zvinoreva izvo kuti tauya nechirongwa chekuti chakurerukirai. Kana chiti chakurerukirai tiri kureva izvo kuti maakukwanisa kufaila macases enyu muri kudzimba dzenyu kubudikidza izvo nekushandisa zvivhitivhiti zvatinokwanisa kushandisa mazuva ano, zvingava izvo foni yenyu, kompyuta yenyu nematablet edu atinawo akasiyana siyana. But ndichitaura izvi ndinoziva kuti pana vatava nemubvunzo kuti isusu hatina mafoni akadaro anokwanisa kuita izvo. Muchazozva zvepamberi munogona kubatsirika, hapana ari kusara. Saka ndichireva izvo kuti kubva chirongwa ichi chakatanga kubva 2022 but chauya kuManicaland nemuMashonaland East pari zvino chetiri kutanga kuronja musi wa1 June. Zvinoreva izvo musi weMonday kumaemergency court ese maitire etaiita ange kusiyana, atishandukei and ange kureruka. Ndichireva izvo kuti pane vese vaikwanisa kana vanoziva maoperation ekukoti kuemergency courts pane kuchinja kwaita kuti taiuya kukoti nekuti ndoda maintenance, ndarohwa nemurume ndoda protection order, ndiri kunetsana nanhingi ndikuda peace order, ndikuda issue yakadai interdict, ndikuda muganhu wangu handisi kuunzwisisa, ndikuda appeal yangu Mambo Mutasa havana kundiitira zvakanaka kuti Mambo Mutasa vakazodai. Muchiuya kukoti takureva kuti zvakurerutsirai mwechingokwanisa kunga mune foni yenyu smart, yetinodiyo smartphone, mune internet yenyu. Mazuva ano mainternet asiyana siyana, kune One Connect ye1, kune Starlink. Mungori kumba kwenyu mwakukwanisa kufaila makesi enyu. Ndichireva izvo kuti kubva musi wa1 June in Manicaland tichibudikira neMutasa district necourt, munhu mwakukwanisa kuti muri kumba kwenyu mukange marohwa nababa, marohwa namai netsana, madi muchida kufaila makesi enyu, mwakukwanisa kufaila makesi enyu kuMutasa Emergency Court muri kumba kwenyu, muri kumunda, mungava kubasa, mungava muri papi, even parwenu unokwanisa kushushika nezvaunoshushika nazvo. Ndine mhosva inofanira kuti idini ifailwe kuMutasa Court ndizoinzwa, maakukwanisa kuinzwa mutori kumba kwenyu. Ndichireva zvekuti maakukwanisa kuti munge mune foni nekombiyuta nelaptop. Kuna vasina muchaudzwa zvepamberi zvoti munobatsirika sei. Ndoziva kuti kuna vanonga kuti zvimuri kutaura izvi foni isusu dzacho zvimuri kutaura hatina. Ndichireva izvo kuMutasa kubva musi wa1 June hatichatambiri mapepa anouya pakoti nekuti ndaya kufaila kesi yangu. Pane zvavapo mapepa ava akuiswa mukombiyuta, aiswa mukombiyuta
ofamba ari mukombiyuta zvekuti imi muri kumba kwenyu chinodiwa kuti muregiste foni yenyu makaregista netinoti electronical case management system mukafaila izvozvo maakukwanisa kutreka case yenyu iri kufamba sei. Zvinoreva izvi zvakusunungukirai pamatransport cost, zvakusunungukirai pakuti pane chikopokopo chiri kurohwa kumutasa majestic court zvakuchitrekeka kuti kesi yangu yanga yabva kati asi handichaona zviri kufamba sei. Munokwanisa kuiona then you lodge your complaint through ECMS iyo. Zvinoreva kuti chikopokopo zvaita kuti nhingi mabharani wakazopuwa mari kana kuti pepa rangu rakavhomorwa rakadini. Hakusisina izvozvo. Maakwanisa kungoti mutori kumba kwenyu mwati gare mwabva munda ndine kesi yangu yemaintenance iri kwamutasa but handisi kuona kuti iri kufamba sei. Maungoenda pafoni penyu chinodiwa kuti muregiste. Kunawo vasakwanisa kuti vane mafoni maakwanisa kuuya kumutasa majestic court. Kune anonzi ma-e-filing centers akavhurwa ma-majestic court kutanga musi weMonday. Munouya mubatsirwa ipapo kune vaya vasina mafoni muchaziva zvinhu. Saka tiri ipapo tiri kureva kuti munhu wese kubva musi wa1 June haachakwanisi kunge achiuya pakodi chiti ndoda kukumbira mafomu ndofaira mapepa ndode zvese zvimaakuitira kumba kwenyu. Tiri kuzwana here vabereki? Kune mafoni, kune vane mafoni nevasina maakwanisa kufaira makekisi emuri kumba kwenyu, ingava maintenance, ingava peace order, ingava protection order, kungava kudera zvikwerita tinoti ma-small claim courts, kungava iwe mugani yeminda tinoti ma-interdicts kana kuri kupererana, kungava even kubhadhara miripo yekukoti maakukwanisa kubhadhara muri kumba kwenyu. Mwana wangu asungwa waenda kukoti asi ndazoti anoda faini iripo forthwith, muri kumba munofonerwa mwana anoda kubhadhara mari. Makangoregista tinoti maise ECMS maakukwanisa kubhadhara mari yemuri kumba ekokeshi yenyu motongopuwa transaction yekukoti mari yenyu yobva yadini yapinda mwana wenyu osunungurwa. Angava mabheyo, zvingava amwe macases anobhadharwa mari maakukwanisa kuita muri kumba kwenyu. Zvinorevedzera izvo kune munhu ari kusagamba iti ndini kushushikana handikwanisi kuti handikwanisi kusvika kukoti handina mari but maakukwanisa kuvhura makesi enyu mutoripo musina kumbotiona kukoti zvemaiita zvemaiya kukoti moguvhura makesi enyu motoona kufamba kwayo. Kesi inogona munogona kutongerwa muri kumba kwenyu, depends nekuti kesi yacho ndeipi, especially ma-civil cases angava yeminda anogona kutongwa mutori kumba kwenyu, angava zvipi ne-maintenance inogona kutongerwa muri kumba kwenyu. Chinongotiwa kufaila mapepa monyoresa mapepa mosikana moisa mukombiyuta yenyu modi ofamba mungori kumba kwenyu. Decision munogona kuiona muri kumba. Saka parizvino ndinoda kuti musangane naye e-filing center anokuudza izvizere kunavo vanokwanisa kuti mafoni emataura hatina anova ivo medhamuzari. Ndakuozadzikisa zvitaurwa namabharani edu edare. So IECMS yauya pakutirerutsira zvakawanda. Saka toziva kuti imo makagara kunova kuti dai ndakura handichagone kubaya foni kana zvese zvatsananguro zvanditozwisisi kuti zvinofamba sei. Saka makoti ese ataurwa Mashonaland East neManyikaland kune ma-e-filing centers pamakoti ese vanokubatsirai. Munosvika mouya nenyaya yenyu iri pamapepa handiti pamwe mune musingakwanise kusikana kwamabva tinokusikanirai tokubetserai kufaila kesi yenyu tichishandisa system. Pamakoti edu tine ma-e-filing center kune makombiyuta arimo nesu isusu ma-e-filing officers tinokubetserai kucreate account kuita zvese zvamunoda kuita panyaya yenyu. Saka ndo nyaya yatauya nayo kuti matare edu edzimhosva akurerutsirai. Maakukwanisa kuita zvinhu zvenyu uri kumba kana usina zvikwanisiro ndopatati unosvika padare wobetserwa. Tinongoisa kesi yako toiita PDF tokubatsirai kufaila tichishandisa system. Saka ndo zvatauya kunokutsanangurirai musi waranhasi. Wadiki vaviri vatatu tidzosere nguva kune vati. Since inge ndataudzwa kuti zviri kutanga musi wa1 June, since tatisina notice kana tatisina information yekuti ndo zvazvakudini
zvada kuitwa. Papasina here nidi yekuti munorema makatombotanga matombotenderera first musati madii, because 1 June kuswera mangwana. Kwatiri kutoitawo kundokumwe kutenderera kwacho nekuti akatenderera kune dzimwe nzvimbo kune zuva ratinofanira kuuya asi zvakazokona kune urombo datina kusvika kuve nenguva asi nyaya yakanaka chaizvo zvanzwika. Ko application yacho tinoiwana zvakuita mafoni edinza matirudi anonzwisisa mubvunzo. application yacho tinoiwana sei since mati zvakuitirwa mafoni? Alright, it's a web-based system. You mean IECMS yacho? It's a web-based system. Zvamunenge makuita munongoenda pa any browser renyu handiti tomboti ringawa Chrome, Microsoft Edge inonzi Mozilla Firefox. Munongoenda munongotypa in kuti IECMS yokubuditsirai page inobuda moklika zimu IECMS inokubuditsirai a welcome page. Muri pa welcome page ipapo kana mamusati maregister makutoenda pakati registration as long muine valid email address ne-internet connectivity ne-gadget rinokuendesai pamasaisai ndozvega zvakunyora izvo. Inini ndichada kubvunza wangu padiki pandabata apa pakuti ndimaidzizangwe kundasamanga pane pendabata padiki pari kuti leaving no one behind. Ipapapo munozovaziva sei vanhu vanenge vataura chokwadi kana kuti havatauri chokwadi? Ngekuti mukugarisana kwatinoita kune vanhu vamwe vanomirira kungopindira nezvisiri zvavo vokupai zvinhu zviya zvekuti tadai imimi moti ndizvo movha maita zviya zvekuti matongana nemafoni enyu madidi nemapedza zvozoenda kopinza munhu munyaya dzaasina kuita zvabatwa nevanhu vanenge vari vakangwarira havo mavhireji. Pane nyaya hazvisi kuti nyaya dzirikutongerwa pafoni. Tiri kuti zvaingoitika physically maiuyawo matara handiti mopinda mudare nyaya yenyu yonzwika handiti izvozvo zvichingoripo munouya kudare nyaya dzenyu dzichinzwika. Asi tiri kuti pakufambisa mapepa ndopatiri kuti taakushandisa chisystem. Asi kune vayo vanenge vakundikana tomboti une kesi yako yange iriko tomboti kana musi wa20 June but wakundikana kusvika padare but uri kuHarare maybe dare rari pakuita samagistrate ndopaya patakuti makoti ava neanonzi mavirtual hearing. Unokwanisa kupindira koti uri kwauri uchishandisa foni yako muchitoonana namutongi nemunhu wakwavo wamakamangarirana naye mutori mudare muchitopinda muri pafoni pe. Hakusi kunzi nyaya yakutongerwa pafoni zvakungoitwa hamusi kutomboziva kuti zvirikufamba sei zvitongori pajekere. Zvamaingoita physically ingori nyaya yekuti apa pangouya zvechimanje wotakufambirana netekinoloji. Asi kufambiswa kwemapepa ndokwatati takufaila electronically. Hatichaite zviya zvekuuya kuna mabharari nemapepa kuti ndauya nebepa rangu ndidhidirewo ndiitirewo sei court date. Asi takuti zvakufamba electronically. Asi nyaya dzichidzwika physically munotouya kudare motopinda motogara nyaya yototongwa. Kwete kuti tiri kushandisa foni kutonga nyaya. Amenoti panzwike ndeko. Pamusoro pazvo matare chiro tiripo panapa patikuzviona kuti matare hakuna chamhwande wande. Regai ndikupe muenzaniso wemarine disputes magakava emita gano kazhinji kwacho munouya ari maita kwedu. Pane mapepa anotarisirwa kuti ange ari murekodi nyaya isati yatanga kufamba. Saka uyu wachona kuita nezonyepo kana akaunza mapepa imi musina kupindura kana makamavhara kunzi ambuya vakaenda vakanopfuura muganda motodzikawo mapepa aya ari kupi kwada hamusi kupikisa titaurirei zvakamira sei nekuti mapepa ari kudikanwa aya kureva kuti hapana uchauya goti yakandidai zvigopera zvakadaro. Panotoenzaniswa zvese zvaingoitika asati ava nechirongwa ichichi
pakufaila ipapo electronically ndo zvinongoitika. Asi kuti apa manje apa zvaakukurerutsirai kunyanya kana tikati vanhu maakukwanisa kuti mufaile pamwe pacho munogona kuti mauya nhasi kudai kwanzi munhu ari kumhan'ara kuti pana kutorera munda wakewo obva kwanzi asi munofanira kuti mupindwe kana musingaurani nazvo pane kuti mudzoke kuno mazokwira bhazidzoka futi kumatariko mogona kuti muri pamba kana mukaita akangwara paipai mofaila mapepa enyu emhinduro mokwanisazve futi kuona kuti wacho here akaunze here asaring affidavit here kana kudhana obva maona kuti nyaya yangu iyi ichapinda mudare rini kana kuti mutongo wacho ndikonotora kwamambo here uri muswari. uchiita kubva kwatanga tienda kune zvinhu zvechirungwani asi zviri kutitendera here isusu sevanhu vatema kuti zvinhu zvese izvi zvifambe mururimi rwamai. Chiro chinonzi chirungu chakaoma, chirungu chakaoma. Ukafonerwa mukombi chemuchemuka munobva atakototaura nechirungu unotoona munhu pamwe pacho bva akata foni yake. Saka zviri kutibvumira here kuti system iyi yofamba nerurimi rwamaiyo kuitira kuti zvitiitire nyore. Make sure kuti ndiri kumba kwangu but nyaya dzangu dzese ndiri kudzinyora nechishona kuti zviregere kuita sei, zviregere kutinetsa. Zviro izvi zvikaita chirunguka ticharamba tiri kuuya uko komunetsa uko. Ngazvinge zviri mururimi rwamaiyo ndofunga tikadaro tawirirana. Zvikaramba zvine chirungu chakawanda mukati uko tichanetsana ticharamba tichi kuuya uko mazvita. Inonzi Raymond Muori. Mubvunzo wangu wekutanga ndine mira asi mubvunzo wekutanga ndewekuti iyi inonzi IECMSE zviri kureva here kuti kutanga musi wa1 Juni hatichatenderwa kunomhan'ara sezvataiita nemapepa edu kunofaira tangoita pafoni chete here kana kuti zviri kushanda zviri zviviri. Number 1. Wechipiri, iyi yatiri kushandisa iko zvino yamataura iyi yamati nzira yakanaka iyi ngatimbotini ndafaira nyaya yangu kumatare mumwe wangu wabvuta tese tiri tiri maopposition ndafaira nyaya yake inini foni yangu ndokubva yarasika kana kuti laptop yangu ndobva yabiwa. Mutemo unopaita sei, unopashandisa sei? Tombo ndatadza kuwanikwa papuwa zuva kana date kana nguva yekuti ndisvike kumatanga pazvoda kutaurwa bva ndatadza kubatika zvichafambiswa sei? Foni yake kuti anayo haana foni topera kuti munouya kuma e-filing centers edu angataurwa namezoenzana mubatsirika ipopo. Foni ikarasika makangorejista ku e-filing center kwedu registration yenyu hairasikiwo zvakare munokuona kuya ikoko nemapepa acho ikoko mubatsirwa ikoko 1. Then ipoti kuti hamuchakwanisi kuti munhu musvike kukoti ichi zvemataura sezvemataura maita hakuna information inorasika munobatsirika. Saka ita kuti electronically chinhu chinogona kuretrievika even uri kubhinga uri kubait bridge zvinobatsirika izvozvo. Unogona kutofaila kesi yekwamutasa utori kubhinga uri kubait bridge ndokureruka kwezvaita pana kuti ndiri kukwira bhazi munhenzwa kumhanya kwamutasa kuti ndine kesi yangu yandoda kufaila. Saka zvinonga zvakangoreruka either foni yarasika unayo as long wakarejista neIC means zvinokubatsira mufaila mapepa. Ichidira pane zvavari kutaura handiti mazivi kana munorejista handitika marejista munonga matova neusername handitika nepassword yenyu yamunocreata mega imimi handitika mukangoisa username yenyu pane any gadget iri gadget yekuti foni yenyu yarasika iyi handiti inobudisa manhangiri macredentials enyu imimi nemadetails enyu nekesi yenyu. Ndinoda kuwedzera mubvunzo wabvunzwa namukoma nenyaya yenetwork ndofunga panodiwa futi improvisation yeconnectivity yemasaisai. Handiri zviro zvakusenza nemasaisai ndokwanisa kunga ndisina data rekuti kuite zvese zvizvi. Saka maybe pada tikawana toti ma private ma wifi yamini
ane mitengo inenge iri nani yokuti tese tinokwanisa kunga tichibatika tichisenzesa mari inonzwisisika. mubvunzo taunzwa ndopaya patataura kuti tomboti uri kwauri ikoko dhata rashawa intaneti yacho yekuti unoenda kuti nepapi hadzina ndozvatati matare edu akasununguka kune ma-e-filing centers ariko. Mu-e-filing center imomo mune makombiyuta arimo akanaka, mune mawifi arimo, tinotochuzotega timbokonekta iyi pasina kana mahiccups, zvinotokufambira zvakanaka. Same makuboya makoti ari munoenda koti ripedyo nemi moti ndarichida kudai asi inini handina data. Saka ndachida kubatsirika nawo, munotobatsirwa zvakanaka mu-e-filing center. Ko mukaita mawifi anenge aine range yakati kuti uriko konungo unonganosenzesa ndi wifi yepadhishi asi ari pakupafiwo asi akubata masaisa iwawo achitoti apa pavo pachiitawo imwe wifi inokwanisa kunga iri access kunewa. Sechinhu chiri kutanga tinombotangirawo chingori panzvimbo hwari ndokunga nekufamba kwenguva zvichaenda zvichidini ndototarisa kuti ivhiri muno mudarira tiri irori zvitangira kutopindawo chinhu electronically saka zvinhu zvichazoramba zvichidini zvichikura. I think kuti mashadaura namuzigareji I remember takatina muchangamiri musi wedu akatanga kulonja sasekitari wakataura kuti even kuma local courts kuchange kuchizointroducwa centers akadaro dzinofamba kuona. Saka zvichange zvichibatsira but ichi transition ichiri kutanga but with the time inonga ichizodini ikigona kubatsira kuti munhu angokwanisa kufaira mabhizinesi. Alright, zvakashata ukazvizwa chimbotaurawo zvakanaka. Ini ndazwa zvakanaka chaizvo zvekuti zita ndiJanet Nyakuchena. Ini ndazwa zvakanaka chaizvo pachirongwa ichi nekuti ndiine dare rangu riri kukoti raziri kutongwa rikatadza kutongwa nhasi hazvishanditadzisi pakuenda rwendo rwangu kuSouth Africa uko kundoshawa. Ndinogona kuzondoti ndiriko kana ndiri witness ndinowitnessa zvendindoriyo kuSouth Africa ndichiwitnessa dare riri kutongwa kuZimbabwe kwaMutasa. Aiwa chirongwa chichakanaka ichi. Kana kunakire kuti hauchamboendiba saka nyaya dzekutonyora dzadii akati makundochemba komana kavasikasipipi yangu yapa andizve pane transparency wozvaizwa vamwe vachichema vachiti ndazoendawo koti musi wa27 pandasvika zikazinyaya yako yakapinda musi wa20 asi basa rakabva kudare rekupedzisira ndakazi musi wa28 ndazosvika nhasi zvazakapinda musi wa20 patone default judgment apa pane pasina bazvese izvo zvedu because hasi unonga kuti wakwanisa kutresa wega kuti nyaya yangu yaapa yabva yaapa hapana munhu achaita temba around neinformation handizve ndokunaka kwechiro ende zviripo kuti zvimwe zvadzakanakira ndezvokuti hanzi kana wangoisa information yako mukati mo hapana umwe munhu ane matorere aanoita kana machinjire aanoita information iyoyo because pane vanhu vane makiyi avo chete washoma shoma vanokwanisa kuvhura information vamwe wese hawana. Saka zvangopinda zviri izvozvo ndozvinokuramba zviri chii izvozvo chinhu chakadii kuti chakanaka futi handizvo here mbuya Magogo kana muine nyaya yemunda muri kwanyama yaende mangwanisa kuti muri pachikomo ipo papo muri kutoita zvenyaya yenyu muri ipo papo munokwanisa kunga muri kukoti mutori mumunda kutoti mbuya yangu yedare yevirtual koti yakwana 10:30 motogara pakadombo kenyu foni yenyu maoko kiti maamutoona kuti maabhesi uyu ndikunetsana naye uri apa uyu uri apa motopopoterana pafoni papapo muchinokedzana iwa fotsake wakatesera imuri padombo maibhesi ari kutsime asi muchitodii muchitotongwa
hakusina haso yekuti dzikai gomo rese mufambe kuenda kwaDC, hakusina. Handi kunaka kwazviro. Handika mazizo atanga uko. Zviri kudzika futi papi? Panama. Zvekuti muchazouya kuti pana mama kuti clerk of court wenyu akati kuti ndizonyore pepa rako ndipe mari yefoni netransport nei zvese kufa kwazvo kupera kwazvo. Handizvo tine tangoonana pazvitivhitivhiti unondoonana titongaa tiripo pa vamwe vese kuti nyangwe kuseri uko kwatinotipota kuseri kuya kwaita unomira padhoo ndipe $20 ndikutitei pane chiremba hakusisina. Handizvo ndokunaka kwechi kwazvo ikoko. Yes, chinhu pakutanga chinokwanisa kudii kuchange chakaoma, asi muchaona kuti mukati garei matozvijaira zvinotodii zvinotokunakidzai, zvinofamba zvakanaka. Example chaitoti pamaya ma-ATM, munhu aiprefer kuti ATM irape kupa mari, asi munhu aiprefer kupinda mulaini rakabuda murodhu kuda kokaundirwa bros 1 2 3 4, asi ATM irape kuzi isakadhi rako tore chimari yako yesu. Izvozvo zvikaenda mumabhengi izvozvo enda pasandika handiti hauisina ndinje kumbotaura natera kana unobhinga mari yako, kungosvika pachimuchina yotoburisa ndiwani account number yako ichi kete ndizvo ere information woti ndizvo wozichisa mari yako wototsveta mari yako apo 10,000 yako apo chimuchina chitoripo chotokaunta wodzokorora futi right yakakwana ere yozi yakakwana ka yotochimira risiti yako shamwari kutotora risiti yako watodeposa chi ideposit hakusi kutora pa kutodiposa mari watotumira matebi mari kuguruwa asi uri wega wataura nechi nemuchina hapasina tera bayuko. Kunaka kwechi kwezvinhu kurerutswa kweupenyu. Handizvo aiwa toda kutendai zvatakuita isusu handingamuona ndio timu yacho iJC. Next week we are going to be having another one wanenge waripo 2 because patakaita statistics dzedu for the past 2 months dziri kutiratidza kuti we've got issues. Vanhu havasi kuunderstanda ma-inheritance laws, kuti munhu kana baba afa mai afa zvinorevei, chinonzi estate chii, what's the procedure, how do we declare estate yemunhu afa, mabeneficiary ndoanani nechii zvese izvezvo. Saka taakuti isusu tisatatanga session yedu every week tichadaidza vanhu vanonga vachitipa chii, vachitipa ruzivo, vachitigaidha kuti in this case tiita zvakare. So this coming week tine anenge vachitiitira nyaya inheritance law. Handizvo. Then week after tichauya pano vachauya futi vanonga vachitibatsira nenyaya chii, kuti taura kuti chinongozi Communal Lands Act chii, chinotaurei, chinonzi reserva chii, reserva ndorwani, iwe unonzi ubvumirwe chii nechii kuita, chii chausingabvumiri palende kureserva. Ichauya neichikuchunza, tiri kuchunza because pane nyaya dzamunonzwa dzechi masabhuku deals nechiizvo. Toti zvidii zvipere. You cannot sell land because all land is state land. What you can only get is compensation for development. Dzawaita paland iyo chete. Saka kuti munhu wese ainzi kubviswa kuti muri kumba ikoko muchienda ndikuziva kuti munhu arudi kutengesa. Saka ndoti uzive wega kuti makore ako ekujeri ndeakati kana watengesa munda. You don't need anyone to tell you. Unofanira kungozvizivira wega. Panoti kuswere ndiri kukakana munhu kuti munda utengesi kana ukatengesa munda ndaakuda kuti izvozvo tichiunze vanhu vanenge vachikutaurira hai time and again zvinhu zvamurundinetsa nazvo panapa. Wakubatsirei kuti watengesa munda chibva waziva kuti jeri rako rawakatarisana nawo makore akati, mhosva yako ndeyakati. Handizvo ndikoda kuti tibatsirane tese, vamwe vanenge vari pano nevasiri pano, kuti tizive tese kuti chinombonzi reserva chii. Handizvo here. Saka taakuti every session as from today kuenda mberi tinenge tichiunza vanhu matechnocrats vanoziva mafields atiri kuona kuti mabasa amuno vari kudii ari kutinetsa.
kuti tigare zvakadii zvakanaka. Anyway, thank you very much. Munokwanisa kugara ino. Wamweni andinga mune mhosva dzenyu.